Oyo, yes, akumana nhasi pane day idhei rakakosha kumurandakadzi kuna mai Maphosa maititi uko vamwe vaimbi vekusouth africa vachipindira. Pane anonzi Kelly Khumalo atoredi izvezvizvi zvekutoti nhasi chinenge chakachaya tongoti makorokoto azvaitwa neumwe wedu hatingamborwadziwe kana kuita sei. Makorokoto kuna maititi mai Khumalo mai Maphosa Kelly Khumalo apindira vhidhiyo racho neumbowo. Isusu hatiwanzoda kutaura zvinhu zvekuzoti zvinozofamba zvichinzi zvanzi. Vhidhiyo reumbowo tinaro ende zvokuratidzai. Asi kana uri munyowani usati wasubscribe, don't forget to subscribe to our channel. It's a bombshell television. Musha wemalatest musha zvinenge zvichipisa. Nyaya ndiyoyo. Nhasi ndo zuva ratanga takamirira tese tichingonzwa kuti no pane wedding yamaititi ende nhasi chinenge chakachaya change chingoswera chikupai maupdates kuti zvakamira sei ndekapi. Saka tichikubatai asi don't forget to subscribe to my channel. It's a bombshell television. Also share this video. Ndisingade kupedza nguva, ndisingade kurebesa nyaya, saka nainechi right. Saka uyu watiri kuona ndiyechi Khumalo, Kelly Khumalo apindira izvezvizvi zvamayo manje avo ndimaititi watiri kuonawo vane dress yellow neblack, and this is the one achanga achipisa zvanhasi zvamayo manje kabweza hazvina nguva zetarapi yakagaidha. Saka maititi vari kutorira zvekutodaro because uyu muimbi wekusouth africa anonzi Kelly Khumalo ane bhachi ipinga. Ona vanhu vesa kutora mafotos, ona vanhu vakutora mavideos neine. Saka ndo vhidhiyo riri kuita se rine umbowo avo vamaposta tiri kuvaona vane maglass and ZBC iripo kupruva kuti aiwa zvaitwa. Aiwa, congratulations. Ingoisawo comment ongoti congratulations kuna maititi. Aiwa, zvinodadisa, zvodadisa gentlemen. Aiwa, mafans eBombshell television kana maititi akapfuura nepanapa ngawangononowo kuti ndine backup yenyika yangu because this is our fellow Zimbabwean. Hatifaniri kurwadziwa naye. Zvaitwe munomu kuna vari kutoshedza vaimbi vekunze here kuti vaizopefoma. Aiwa, izvi zvodadisa izvi. Unoza kungomeka difference palife, kungomeka difference, so zvinongodiwa. Aiwa, zvadadisa gentlemen. Aiwa, zvodadisa. Big up yourself maititi. Aiwa, inini handisupport hangu zvimascandals zvinhu zvichiitika neinei, but apa paaiwa patombo makanganwa mascandals esamaititi apa. So tongoti welcome to Zimbabwe, Kelly Khumalo. Tiri kutarisa mafireworks kubva kwaari because iye zvadadisa izvi gentlemen, hazvina zvipomerwa kana chii. Saka this is the Kelly Khumalo ari kupawo speech yekuti akufila sei kuya kuzoita se kuzosapotawo mumwe mukadzi aita zvinhu zvakanaka adadisa. Saka ndofunga tiri kumuona achiita se ari kutsanangura. It's unfortunate kuti hatikwanise kupai audio because vhidhiyo rinenge risiri redu. Tingodawo kuti tipe mafans eBombshell television vasasare panenge zvinenge zvichiitika, vasaite zvekunzwa nekumamwe machannels kuti kuna anonzi Kelly Khumalo akauya. Uyo watiri kuona apa wanda kuratidzai inini ana maititi uyu vari kutoita se kupinda mumota uku ndikokutoita se kuenda kunotangidza zvinhu mahwani yaya. Saka kumatime tichange chikupai maupdates kuti zvakamira sei uye zviri kufamba sei, uye zvichapera mushe here. Ndo jagwa racho rapinda.